uni mwana wa Kanengo anurapa sini umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo. Tauya ne zvinhu zvataya nazvo kuyazipopi yasoni semunhu akabatikana imba ndiyo ndifunga ndakafara ikutoiswa zvikuita zvakanaka nevari kubasa rusa ruoko rwavo ipapa tiri kutenda nevari kunze kwenyika kuna vamwe vanhu vari kunzewo vasingade kuzikanwa kuti vabatsira saka tinotenda kuti varambe nemwoyo iwowo saka vakomana kana zvichiita dzikisa mafertiliser totombosembura mabasa tayanaya totombopinda munda totomborova mbishana ngosa mwana akationa tiri kunzewo pamwe sekuru hari mayo totorima ndozvati mangatsati mambosangana naambuya ambuya Kanengo ava ndemudzimai wasekuru vakapfeka blue ava ambuya Kanengo ava ndo maipiaso handitika onisimo ndiwanga wasati wambona ambuya Kanengo ava ndogotwe ramai Pearson riri pamota yaro ipapavo ndo handitika
Sekuru Kanengo andina mwana anoita sei? Ambuya nasekuru. Vese muri kuona pana baba vasekuru Kanengo vanoshanda navo kuHarare. Tichitanga kuuya panapa pana Pearson pakanga pasina imba. Baba ine imba yekuti Pearson akakutsanangurirai pane vakatanga kuona mavidheos. Tototanga riri dongo. Handiti ndikubatana neshamwari dzedu, ndikubatana nasekuru Kanengo. Ndekuitira mhuri yekwaMateyaunga izvi zvamuri kuona zviri panapa. Ndofunga vavakidzani munoziziva handiti? Saka nhasi ndobatadai varegai tuye. Vamwe vanoti official opening kuzarura zviri pamutemo. Hongu asati yapera asati ane mawindo madoors asati ane makeys. Asi zvose izvo zviri kuita se zviri kugadziriswa. Sekuru aibva vati zvakare tamuna October November tinenge tatoo muChristmas. Pachirungu vanoti tatoo festive season. Festive season kureva kuti inenge iri nguva yekudya chete. Handiti nekuti Christmas inenge yaita se inenge yasvika. Ambuya nasekuru ndikubatanidza ndikutora muhomwe yavo ndikutengera mhuri yekwaMateyaunga grocery ramuri kuita se ramuri kuona apa. Handiti kuti vaziva kuti paChristmas vanogona kutadza kuzouya nekuda kwekuti basa rinenge rakawandira kana kuti vanenge vaendawo kuholiday nemhuri yavo. Ndikuuya negrocery ravo, ndikuuya neMbeu kuti mhuri yekwaMateyaunga murime. Zviya zvekuti munoswera muchichema muchiti tarima takazobudisa 2 bags gore rino hakuna. Nekuti Sekuru Kanengo vati chii? Handina mwana anoita sei? Anoita roho. Sekuru Kanengo zvakwa.
Ayo. Makadi vabereki vese. Mukati munzvimbo ino. Andazona hangu sabhuka. Masa kuti Sekuru Kanengo ari kuuya. Vari kunzi vaudzwa havana kuuya. Havana kuuya. Vanaika. Tinotenda. Izvi zvaitika izvi hazviitwe nemwoyo utsinye, zvinoitwa norudo rwaMwari zviri pasi pemwoyo. Handiti ndizvo ka? Kuna vanhu vaitasira Pearson. Shinzi Pearson haana hama, naMai Pearson haana hama. Hama yavo kutanga nhasi ndini Sekuru Kanengo. Munozvinzwa? Ndinenda hama yavo. Chavashupa vanofonera Sly ini munhu ari busy. Nguva zhinji handibatiki hangu pafoni. Saka tangoti rega tiuye tirime Munda maPearson aone chikafu abatsirikewo nemhuri yake. Handitika nekuti musi wa1 November tinenge taakuvhara matare. Tinozovhura musi wa1 December. Handitika saka apa musi wa1 November nenda kumboenda kuholiday kunombonozorora. Handitika kuvhara kwangu andiri kuita hakusi kuti kuno munhu angona dambudziko riri serious andogona kungofona anouya kubatsirwa simudzi munongoaka shandi nenda ngomuti tora mushonga uyu kubatsirike, tora uyu mushonga uyu kubatsirike. Handi ndizvo? Saka ndo mashoko angu 1 November tiri kuvhara. Tinotenda zvikuru mhuri wakwamai Pearson nevakomana vangu andoshanda navo. Ndine mamonya angu vanofamba nasekuru huyapa kwa vamwe hakuziva nongokuonaika. Uyai toona vakomana. Uyai. Ndasitatakura dare rese. Uyai toona. Right, ava ndo vakomana vasekuru ava. Asi kuti vanorova vanhu kana kuti vanongokuwadza vanhu. Aiwa inyaya yekuti security wamwana anogona kungofarisa kuti sekuru zvokupara sekuru zvezvo. Vanozonongodzisa dai mumusa zvakanaka sekuru anditi. Uyu ndiye wanotedzana naye pakushanda basa redu. Handitika tine mumwe wacho Zakeo. Uyatoni Zakeo. Tine mumwe wacho aita mbiri kunze kuti pano 1 munhu anonetsa passage Sekuru ngauye tona anopopota. Anonzi Miranzi anopopota mhande. Ndinoti basa rifambe zvakanaka nekuti mambanje vamwe vadzukuru vacho zvanouya vachinditaurira zvienderana nebasa rangu. Kana ndichitiwo pamwe Sekuru basa ndikadai ndingafambe zvakanaka. Nekuti ndikasadaro rangu rinopera mhuri. Uyanzi anopopota ndingakona Sekuru. Pane munhu wenyu wananzi ari pagedhi avanzi anopopota saka ndiye anopopota. Tozoti tine mumwe ndianofika kumanangu aya. Uya zola. Isecurity vanopa makadhi naSekuru. Auya ndandaya makozi. Uyatoni mumakozi. Security ari uya. Vamwe havana kwana ibaba nditi. Tozo vamwe vasara vakawanda. Ndine vanhu vakawandisa. Kitchen. Uya mbuya. Mbuya uyai. Mbuya musakangamwa. Right. Uyu ndoti kana muchinga masvika ndo vanotanga kuonana naye. Ava ndo vanotanga kukudaira pamafoni, makozi. Ndo vanotaura navo pamafoni. Sekuru ndakataura nemingwa nezura munondera asi kuti ndiri kuWhatsApp. Ndokamudera. Ava ndi mbuya. Mbuya Nyamkuta nevamwe vacho vaive na mbuya. Uyai. Fambai ana mbuya. Avashoma. Vakawandisa. Ngoti muri bana vameseka. Mumwe wacho futi uyo. Right. Uyu ndiye anombotsanangura mudare dzimwe dzenguva kana Sekuru size vasipo. Ndiye anombobata anombotsvukira Sekuru. Uyu ndo driver nomanyisa zvino. Takamutosa chitamba manje ane class 2. Udatora mabhegi ingave mishonga ingave unotorwa. Handitika ava ndo izvo sofana kubasa kwedu vanhu vatavawanda vari kupa matestimony ekuti Sekuru zvinhu zvangu zvaita. Vamwe vana vamwe vana vari kutouya pabasa
vachiberekera pabasa ipapo. Matestimony ndiwaya. Right, because yamwati driver futi uya. Vakomana ka. Mwati futi driver futi uya. Vakawandisa. Mwacho futi ari mota uya wendoni. Ayo vanhu vachawanda zveshuwa. Vamwe vatosana. Hafu yasara apa ndimwe hafu yasara futi kwarari. Vesawa. Ikuru yasekuru Kanengo. Right, uyu ndiye anombodaira makozi. Achedzana uyu mwacho hapo. Uyu ndi driver. Uyu futi ndi driver. Second driver. Saka ndoma mfambira toita pabasa redu. Ava ndanagwenya mbira kubasa kwasekuru Kanengo. Saka ndo vandoshanda nawo vanhu vese vamuri kuona papi panapa. Vamwe vacho avapo vatosarawo. Kuna vamwe vanhu vanenge vachirwara kuuya kunoku. Dzitori nyasha dzaMwari nevadzimu vatitungamira tube kunoku. Ende pandinogara pese ndinogara ndongoro busy semunhu webasa. Kuuya kwandaita kunoku so ndatoona basa rangu kudhara. Iro ibasa rangu riri apa. Makadi baba. Makatanga ripi. Alright. Unogara kuti. Alright. Ndakuzonda mangika uzhamba ndangouya ndakaenda machira ndangoya sanga vakacha saka mutoda kuti muzi yako harari batsire munosobvunza panapa. Saka maipiyasoni mabasa ndiwayo. Dare rangu irori ndiramuchangotenda bhozi ndo vanhu vanenge vachishanda handisi ndine nshanda ndegani. Saka tinongotenda dare rese nevadzimu kwaKanengo muwane kutenda. Piyasoni ndo zvada kuitirawo izvi. Pachinhwani chandandakangamwa Sly ana mabhachi vaimboverenga news kare kare. Masuti aipfeka achiverenga news. Zvikanzi Piyasoni apfeke mabhachi aya. Pane hembe dzauya dzakawandisa kwazvo. Ihembe masadi ehembe dzauya naSly. Ngatimuombere maoko. Majaketi anodziya. Handiti ka zvakawanda. Dzimwe dzechikadzi dzirumu. Mashepi ekondo ka. Vakomana. Azvi zvinoda kutendwa naMwari zvino vadzimu izvi. Vakomana. Kuchena kwega chete. Ndokudiwa naMwari koko. Nadzimu. Maipiyasoni hembe dzechikadzi. Unozoongorora tangoti tingochuza. Aiwa. Munoenda kusondera. Nokuti vamwe vanoti chinobatsira munhu anoenda kuchechi chete. Vachiti pamwe n'anga haibatsiri. Ichokwadi. Saka Sekuru Kanengo ndosaka chinzi Sekuru Kanengo. Kureva kuti pane ngoni dzaMwari dzakatanga kubata ipapa yetombova kuchechi. Chiwanhu ndobva chazobata. Chikavamanikidzira kuti vauye vabatsire kuchiwanhu. Ichocho nokuti ndo chakatanga. Saka ndosaka vauyawo kuvazukuru vavo ana Piyasoni kuti avabatsire. Varime vakohwewo zvavanokohwa zvinooneka. Zvinhu zvirambe zvichiendera mberi. Saka ndo mashoko chete. Sekutora iri mupe mukanya mukuru wataona ari panapa. Ya iri ndore. Ndore rasabhukuka. Mukanya ka sabhukuka. Aita mistake. Zvokuti dai vauya panapa ndandine program ndakavapa zvinhu zvavo. Saka handizivi kuti zvavatasa kuti vauye. Amoni. Chi. Aiwa ka. Vakomana. Menda kucheche. Amba kuku.
mweya mutsvene wako Mwari vavagara muno mumba ishe vavavoroka Ndochinzwa kubva kuna mai Piaso. Vanozara kutaurawo. Muri papo yenyama ndondwa. Kamusoro iyi. Amen. Asaura naso. Vese vari pano vandiunganirawo. Ndotanga kutenda. Asaura wangu asira. Vakasvika nzvimbo ino. Ndasingafungire. Vakasvika vakaita zvavakaita chibvunza pekurarama kwangu nemhuri yangu pano. Ndakavatsanangurirawo mararamiro angu. Vakapedza. Vatakura mazuva angu vakaenda nawo kunopaira kwavakaisa. Vakadzoka vakauya. Vakati munozvidhinha yati zvinha zviripo. Imba yangu yatakakuvakiwa. Basa richibatwa naasirai. Imba yangu yakavakiwa. Ndakona kurara kwakanaka. Chokwadi. Mvura yainaya. Vana nevongana pakona nemagumbeza achitota. Ini namendo ngano pakona. Sadza ndogodya ndakabata mbiya mumaoko ndiri mukicheni yangu iri apa. Mvura yagonaya ikizara mumbiya. Mbiya bosika kuti piriviri nezvingai. Ndiri kutenda. Asekuru. Chokwadi mzura. Nemhuri yenyu. Chokwadi. Yakagona kutambanudza maoko. Chokwadi. Vachahafura muhomwe dzavo kuti ndivakirwe musha. Chokwadi. Ndiri kutenda Asekuru. Zvakanaka iyi. Naadzimai enyu. Vakutenda kuti mari ibude mumba. Nevakagona kutambadza maoko avo. Chokwadi. Musaitire inini chete. Ndaigona kuti ndinopinda kunyura pasi. Ndogobuda ndigotse domo ndikufara kwandiri kuita. Kuti ndinoda kupinda mumba hero. Ndizoti ndichatovhunduka musi wandorara mumba umu. Ndakunzwa mbeti wow tinenge chiko chichada kupinda. Chokwadi. Ndiri ndega nemhuri yangu akona kundisiyai. Handina akundisa kumusana. Nemhuri yangu yandinayo pano. Ndogotenda mumunda umu. Muri kushandwa. Gondanda kuti pamakombana vana vangu. Mandizorodza. Chokwadi. Asekuru nemhuri yenyu. Ndiri pakutenda. Kuti ndini here. Ndakubinda kuromba makanaka. Chimwe chandiri kuchema mama vangu ndikuwarira pasi. Handina chokuwarira. Maraiti. Handina. Zvinoya usiku. Zvinoya usiku ndiri kutenda. Nyoka. Ndapinda paipo ndinokufara. Ndakufunda kupinda mumbomo. Mune simende. Ndakukobhurawo mumba. Ndotobudeza kuti vako vyai mundifundisawo kuti handizive. Ndinotenda Asekuru. Tonzwa kuna mkoma Piaso. Pamusoro iyi ndinotenda
Mukoma wa Sly vakauya panapa tichigara panapa tine matambudziko atava tinawo tikagara pasi tikakurukura tisina kugara pakatambanuka takakurukura vakasvika pakuzodzokera vakazodzoka zvekare vakataura kuti vakafona vakati munozvidhina here tikati azvidhina zviriko tobva varonga start kwaimba kuvakwa kwemba yavakwa imba nefunga ndakazorwara zvekare futi tiri pakati pebasa ipapo sekuru vakahaya motikari yakazonditora kuno ndikaenda kuna sekuru ndikanobatsirwa ikoko ndikarapwa vakandiendesa kuchipatara vakabhadhara mari kuchipatara ikoko yaidiwa ikokoko mishonga yaidiwa nemanjeksheni aidiwa ikoko tikadzoka zvekare tabva ikoko sekuru vakazotitsvagira gogo vakazotitengera mapoto ekuti tibikire mapoto aina mwanosadza tibike gogo vakatibatsira nemapoto zvekare nehembe dzimwe zvakadaro tobva ndafonera ngoma ndakati zvino ngoma mvura yakunaya iyi Fertiliser chaicha dzimwe nguva totoiwana mvura nguva yapera disi echikoma chichema kuna sekuru kuti vandiwaniro tagiro Fertiliser NeMbeu sekuru vakavana kumboita nharo vakazwisisawo vakati taiwa tazvinzwa chitsvaga yemunhu anokwanisa kurima timira kuita maraini auri kuita iwa tatomboke tatombostata kuita maraini inobata tobva tatsvaga munhu aida kurima nemombe takabvike towanawo tirakita zvinozobuda tobva tazowana vemombe totarakita vachienda vakazimba vatauro zvimwe vawanikawo mombe vanhu vakazorima apa saka sekuru ndobva azotsanangura ndiri kuuya tikaona sekuru asvika sekutsanangura kwavakaita ndasingazvifungidze sekuru kuti muchasvika futi pakuya nehama dzangu dzandaiva ndinadzo uku aiwa ndotenda sekuru nezvamunatiitira zvose musatisiye sekuru rambai mudisi Mai Pearson wana mashoko ndowafa mainini uyayo pamusoro imhuri yeZimbabwe vese vatikuta ana sekuru nanaba mukuru mese matikuta ndinonzwa mufaro zvikuru zvakanyanyisa nebasa rakabatwa panapa pari imba yakasarira makari mhuri yakasarira zvikuru kwazvo asi makawanika muchinoibvisa muguruva kuti mugoisawo patsvene bhosi vanhu vanotsikana vanhu vasingakwanisi kufamba vanenge vachivatarisira pasi asi Mwari ndoda kutenda kuti nguva yavo yakakwana vakapindira vane tsitsi nerudo vakawana chitambanudzwa maoko ndinowanika ndichizvisa mumaoko maMwari kuti aiwa vese nemumwe akaisa roko rwake pakuvakaurwa ndoti Mwari ngavakomborere avaropafadza nemuzita raJesu amen. Tozotendawo neyo basa rakabatwa nana sekuru murume aiva murume anorwara asingati kutoti tatonzwa nokufamba maprofita zvinhu zvingobviswa pasina chiri kufamba asi ndinobva kubva ndabva kumba kwasekuru kusvika nanhasi handina kwandafamba kwandaenda ndinotenda Mwari kuti Mwari akakomborera akaropafadza ndinoti mashoko yangu aiwa sekuru nemudzimu yenyu Mwari ndakutungamira kuropafadza akuwedzerei makore mazhinji ekuramba tinotana chizotenda nero basa nero makomba aiwa tinotenda kuti kurimwa kwakabatsira kuti zvimwe zvikamuka tawanika tirodza kuti aiwa gore inoti ayambuka enda gore inoti aropafadzwa naMwari haisi damba refu rakaitwa nevanhu vakaita tsitsi nerudo enda Mwari akaoneka chakombera kuti nguva yavo yekuti mhuri ino ichisumuka yakakwana naiyo totenda iri maFertiliser kutengwa kwaitwa nekurimwa kwaitwa mumunda neyo mbeu dzatengwa zvaitwa toona chigotenda chigoropafadza kuti aiwa Mwari akatikombera akatiropafadza
tinotenda mashoko ayo ndozongoti kuna nambuya vanguwo semudzimaiwo mapureti madhishiwo semunhu akatangawo musha maimanje ndinongoti ndo mashoko ngoma onisimo ataura nyuri papo pamusoro Mhuri yeZimbabwe ndinokukwadzisai mose vakatikuta kudai ndongotenda kubvira kuna mukoma Sly kusvika kuna Sekuru vakatibatsira kusvika muno zvinovamira zvichiwa tairara tiri mvura zviva mvura ichiuya so tosvika nguva yekutsvaira mvura so ichierera mumba asi aiwa ndikutenda kuti aiwa takurara pakatambanuka aiwa ndiro zvandikutendawo kubvira kuna mukoma kusvika kuna Sekuru nevose vakatambanudza maoko avo vose ndinovatenda vose kuti aiwa Mwari achavaripafadza. Ndoziva kuti pane zvimwe peasoni zvamakachemera mabasa emaoko zvakachemerwa namukoma Onisimo mabasa emaoko zvakare zvakachemerwa naamai kuti mukati dai so tinogona kuti tirarame. Saka ndine chimbo chekuti nekufamba kwenguva zvinenge zvichigadziriswa netambopinda mumunda rega tione kuti tinobuda sei ipapapo. Asi sekutaura kwaita Sekuru hatikusiyei uye zvakare hatitese hatikukanganwa. Aiwa tinotenda usandisiye ati waho toparana nokufa nokufa patinoparana mama dzangu aiwa iri ipai bachura iri ready ipai bachura ready handi bachura right Fertiliser and wire grocery Christmas ndiro riri handiti zvakanaka madomasi angatemwa nambuya asi asimudzisona komana aiwa sara muchishandisa saka vakomana sumudzai Fertiliser mwese mumba vakomana Fertiliser ana kunyambira tipei mbira roambira vakomana roambira wewe yatondigondi
Sly Media TV, building bridges.